mananga ngoni dzashe kwemindi mani ha chakamire nyari pamberi penyu nyaya ndeyekuti tezvara vanoda machorwa avo damages mombe nhatu mbudzi nhatu neUS $2,000 taura izvozvo ndoliva kabayira taura kuna Nuori Godwin namananga ngoni dzashe nikuona maseni makasiyana Nuori Godwin namananga ngoni dzashe chii vakamira sei ukama wenyu chimbo mukwasha wa Oliver ndeupi uyo ari pakati ndiye anonzi Godwin uyu Godwin ndinaye pamba pangu semushandi zvimwe chete ari musukuru ndakanga ndinaye ndikati 5 years kumashure obva amboenda achinoita zvanga achiitawo muguta reHarare patazoremerwawo nebasa mwedzi waFebruary March todamushedza tikati mboya umboti sesekedza towirirana pamari ndomaurira anoita muzukuru mwana wanzadzi chokwadi yako chokwadi mai wacho ari kupi mai wacho ari kuHarare saka it's okay muzukuru enda ari pambo pako iyoyo ndio unozoenda baba wake ari kupi akakura mubama mini chokwadi akakura achirerwa nababa wangu izvozvo taura tinzwe nhau yenyu ndingati muna March mwana asiri mumba March gore rino nditaurai ndakanganisa muna May ndokutakaona mwana asiri mumba ndakanditori kumabhani ndofonera kuzi mwana haamumba asiri mumba kwakuya ndotsvaga mwana ndibva ndagarira mumba wakazodzoka adzoka kwamubvunza kuti wanga uri kupi semwana akambotsika-tsika mai vachanga asitori pamukwadza atsika-tsika kudaro ndoza vatibvunza ubva ati no ndandina goni kwakuti mavani saka ina handina zvandingachadii zvavatotaura kudariso izvini zvavo pane mamuchiitei asi hapana tatokutaura orit ndokudini ndokuti nozatichidini tiende kune mukomana wako vozi zvamaita inandii handizozviziva tokuenda kumba kwasvika mukomana hapana tasvika asiripo aona sekuru vacho vakati zvine mungamusiya here mukomana wacho pasina aka ina handichazivi kuti mungaizviita sei gozi mwana itoziva kuti munogara pano munogara naye pano vakati hazviiti kuti musiye asiri mukomana pasina tikati urai ndaudzoka munishii nemwana wangu asi kana auya uyai naye uyai titaurirane pachiitiko chaitika vakazouya after 3 days kwazvitaurirana kazi ini hapana zvatakaita nemwana wayo kana kuti hapana zvaukaita kuti chiri wewe makati mamuri hane ukurokudze pakati peusiku vanhu takarara chiri zii kazi hapana orit vangatidini saka samai wakazouya achibvunza mwana abvunzisa mwana wakaramba achidini ati hapana takaita samai ozobvunzawo mwana kuti iwe kunguva yako waenda here handina kechipiri wakabvunza kuti kechipiri wamwedzi unotevera kasi handina mai akati saka kana zvadaro kaitidini tiendewo kuclinic tonobvunza kuti zveshuwa hana here kuti wakaendawo clinic
wabvunza waenda kumadoctors manesi asi mwana wenyu akazvitakura. Akabvunzwa mwana kumuridzi wechidunhu ndiani? Akazi ndewekumarai. Akabvunzwa manesi ndewekumarai. Ari ani? Kazi ndigodhera. Saka izvo mwaimborambazvo shamisi tiendese mwana tazobva kwakliniki tadzoka kumba kwakuendesa mwana kumukomana wake, asi takazoona wamuona kuti isu inini handizvizivi. Kati inyaya iyi yakutokutiremera ukataenda kwasabhuku. Sabhuku unoti no uyai titaudzana. Iye taenda kwasabhuku tagarisana unoti inini zvinhu ndingangoibvuma asi mai wacho handisudaro, handikwanisi kumuchengeta bhozi handina kudi kumuchengetera. Kati aiyozvo iwe urumbobva pari? Handina kumuchengetera asi nhumbu ndingadini ndikumuchengetera. Saka batapusa manje ari kuti chiva sabhuku vakati ini kana zvadai soka handichadini handichaigoniwoka ngaitendese kwaishe tova iyo bvaendeswa kwaishe ishe akati ini handichadini handichaigoniwo ngetaidini iende mberi. Sabhuku harina ishani sabhuku kashoti kana kumarasakamadzira asi sabhuku kashoti ishe myengo. Saka ndosaka makazoona tichisvika kuno muchitaura kuti inini pandiremera ndiko kuti mwana nhumbu yangu ndiri kuida asi mai wacho handisudini handisi kuda. Ndingati izvo zvirikutaurwa ini ndingangoti musi wakutaura ende usanyepere dare ka ngozi ukanyepera dare upedzere nguva dare zvinhu zvaunoziya, nekuti kana uchiita uchitunda hausi kutunda mvura. kumahwani ndandinayo but anga achangobva kuuya obva foni yobva yatorira Wani dzenguva dzamasikati aambozi 1 AM ndanga chingobva pabhani obva foni yerozi uri kupi obva atotaura kuti ndakuya vatatoparadza nepatichanobva kuona achienda ndabva kwakutiri kuya obva ndaenda kubasa kwetatiri kumagogoro pazosara achisvika kumba wasvika ndisipo chamangwana isvika chizi uye kumba kwetitaurirana ndobve taifuma tichida kubhera mabhero ada kuenda Harare zikanzi unozoenda chi mangwana atomogadzisana tapedza basa zvadaro vatapedza kubhera vatazoenda usina mangwana wacho vataenda kunotaurirana vakandibvunza ndangaudzose nezvendiri kutaura kuti ina nhasi chandakaita nayo kana paine chandakaita tinoenda nhasi kana protestana kuti ani pamwiri here tiri tese zvadaro tovatakunyarwa nyaya yacho vatadzoka kumba ndadzoka kumba ndobve ndava ndamhanya kuenda Harare pane zvendanoda kumhanyisa kupedzapedza ndakuharare pasina mazuva ndobve ndazodzoka ndaunzwa kuti unokwani munhu ane pamwiri pako. Saka iwe uruti hauna umborara naye? Handimborara naye. Hauna umborara naye kana musi umwe chete zvavo? Shamisi ndekuti kumana kuti haana kurara nemusikana but aiti tobhura kuti anotesta kuti ane nhumbu ichibva isina kurara naye achiti ndiyabva munepo here indaitira kuti prove chokwadi asara ine mwana wachiziya chokwadi zvadaro iwo zvikunzi kwaishe nasabuku vakataura kuti mwana ndingangobvuma
asi mai wacho handidi ngekuti handina pekuwachengetera handizvo zvavakataura. Ipapo ndakataura mushure mekunga wandimanikidza kuti bvuma kuti mimba ndeyavo. Ndikati alright, kana matiri ndeyangu ndikakwanisa kupa mari yekuti muchengete mwana wacho, kana azvarwa toenda kuzotesta kuti ndewangu. Iyo wakarara nevarume ungani? Makarara musi upi kangani? Katu musi upi neupi? Kuidza izvo sikana. Taura kuti wangu Naye nemunacho nzvimbo ipi neipi? Kumabana. Uyu ari kuti akarara neweka here? Ipapo Asi iwewe pawari kumabhani akasvika wanga wainani kumabhani? Ndio masara muri tu. Masara muri tu makaite chii mukomana nemusikana usiku kuma 1 AM. 1 AM. ndo pandinogara kuti ipapo hatinombotora nguva. Kurara kunotora gore here? Naye kurara kunotora gore here? Akutorako gore asi inanorarama. Uri takabhacharwa foni akati akacharwa foni kuti dzoka kumba foni inopisa iro zvokuti ati ndakumanya naye kumba kana kuti ora ndiri kuuya mopedzera inyo 2 minutes. Aiwa inini ndingangoti foni haipisi. Right, iwewe ndingatoramba tichiipedza nhumbu ikazoonekwa kuti ndiye yako unozoita sei? Nekuti urikuda kuti iende kumatesi madna yotorwa yoonekwa kuti ndiye yako unozoti chii? Ndozvezvanga zvabuda Zvokuzobuda sei usina kufanana naye? handizivi kuti zvinozoita sei. Chiri kuitika pamunhu wekwawo ini tichidanana ainga nomumwe mukomana waidanana naye adanana naye aisirana mameseji achitaura ndiani mukomana wacho aidana naye? anonzi Zoki. Zoki aidana naZoki. Saka zvadaro pazonetsa nyaya idzi ndakataura muromewo kuna baba wacho wakanditi izvo zvandizviteerere zvekutanga ine mwanguwana so hazvapera. Pamazuva mashoma shoma atatarisana nawo mukomana uyu Zoki ndibhirida akauya achida wakasimbi kumba kwavo obva amugadza dare arumba kwavo ikoko akubvunza kuti asi ndasingazivi ndozvaunokwanisa kundiitira Zoki kuti ungakwanisa kundiita. Saka iwe wotaura usarambe manje kuti handira kurara naye asi kuti hauna chokwadi chekuti nhumbu haisiri yani uri kupaona manyepero aunenge uchiita anokurorera mheyo kuti aiwa ini ndakarara nawo naye asi ndinofungidzira kuti akararawo noumwe mukomana saka handina chokwadi chekuti nhumbu yani handiri kupaona mukomana pakuti pane kuti hana kurara naye iwe wakarara naye uyo achitira kuti takarara kairi tese hazvina chifunduko. Right, uyu mukomana ari kuti ndakarara nemusikana asi ndinoziva kuti anga aine umwe mukomana Zoki saka handingazotori nhumbu isiri yangu. Iripo here mwana akazvarwa? Haasati ichiri nhumbu May June. Right, saka isusu senhau yaita kudari toita sei? Chakamiri ndofungidzira kuti mukomana anofanira kupuhwa madamages ake iye kana achinge arwadziwa nenyaya yekuti madamages aada kubhadhara handiti muzenhumbu achaita process yemanhira mutaura nezvayo but zviine macondition. Asi dare tine nyaya dzadare izvi dzauya dzakawanda wakadzi wachipomera vanhu dzichizondopuruvhwa kuti aiwa kupomerwa chete
muridzi chaiye aripo ari kuseri. Saka idare iye kodzero yedare to protect such, not kungotora madecisions anondorwadzisa. Isusu tiine matrend ataona achibuda akadaro. Pamadamages ake yayo anozobhadhara mushure mekuberekwa kwenu kana asinoita process yekuzvipruvha ngazi yake yematernity. Ini kana chakamira ndaifunga kuti yaigona kususpendwa judgment then towaendesa kuDA then akapuwa mazuva ekuti from asungunuka kusvika manguva yakati ingai mateta DA akatadza kuzoita after that one zvoreva kuti vanatezvara wouya wozotaura kuti ari kuignore zveDA maybe ndopetinogona kuona kuti anenge achiita baitaya, but at the moment I think zvakangokosha kuti tisadzokorore zvakamboitika futi mashure kufunga kamambo tiri ipapo ichokwadi kuti musikana sezvaari kutaura kuti uyu mukomana ari kutaura kuti na1, saka zvoreva kuti musikana akazoenda uku na1 taida kuti tikobvunza musikana kuti ichokwadi here kuti wakazoende kune mukomana wena1 nguva iswa kunenge uri kupi? Iwe wabva kumba kuma6 ukaenda kune mukomana mabosho ataura kana uya kutaurwa uyu wanga wabva kwaari here kana kuti ndiwe wakatanga naye? Asi uyu ari kufungidzira kuti hanzi nekuti hanzi makatombogara dare nekuti kana zvakaitika pamusha zvinobuda pashudai kuti pane rimwe dare rakambogarwa riina zogi pachitaurwa nhau idzodzo. Chinoita zogi anondotaura kune mabhururu odi nyaya inofamba yodii. Saka naizvozvo nekuti tine matare atakaita iyayo achiramba musikana achiramba zvekuramba zviyaizvi uyu munhu tetikuona ndiwe kuharare anogona kunzvengeswa nasekuru wacho upi uye mukomana aiwa haanzvengeswi kana tiri kuenda handitiri padare kunzvengeswa dare rinonzvengwa here pamusoro ichangamire ndingadai hangu wari kuti sekuru wacho wangamunzvengesa kuti atozouya kubva kuharare kwaanga ari tanga taita kufonera tichiti kuno kwaita nyaya yako zvekuti dai kuri kunzvengesa takangoti hatisi kuziva uyu taigona kungomuchengeta kusvika mheno asina murume. Right, nhumbu inondoberekwa munani? Right, muna January, February, March mwana anenge akufamba handiti. Right, toti isusu nyaya iyo inodzoka musi wa 31, noti kuti inodzoka musi wa 31. Imimi handitari kusenza kumba kwenyu? Anga achishanda kumba kwangu apa akatozodzoka nenyaya iyi akanga atonda. Moona imimi kuti izvozvizvi kusvika kuna March anochengeta $200. Takabvumirana na Mugabe kuti tinonyora tsamba ne$200 voenda kwa kundotorwa ma DNA test kuti tione kuti nhumbu ndeyani muna March. Saka anouya muna March izvozvizvi ondosenza nemari yekureidza $200 iyo ondosenza muchichengeta muchiona kuti ari kuchengeta achisevha. March 31 moya pano motora dare tsamba moenda kuna Mugabe ne$200 moitwa ma DNA test. Maitwa ma DNA test obuda kuti ndiye it means anenge pano anaunzwa tobva tapa judgment kuti anenge achibvisa zvakati azitoda watada mombe 3 nembudzi 3 ne$2,000 handiti iwo musikana kana usina wakarara newakomana wakawanda usina chokwadi kuti ndiye uyu
zviri nani uende kuvabereki wako wataura kuti imwe ngatisiyane nenyaya nekuti takaita panapa izvezvo vabereki wacho manje ndovaakubhadharira zvinhu zvaaida kunge wachibhadhara yamadamages amakakodzera kuti chi aitwe uchiziva hako kuti wakarara nevanhu vakawanda handiri paona. Saka imi mwana mai wacho ari peri munyatsobvunzisisa mwana wenyu nekuti apa taakuenda mazuva ano hatichangoti munhu auya achiti ndine nhumbi uyu tongoti aiwa ndizvozvo rora ita so nekuti zviri kuitika kune madziro asikana kunyanyanya wechidiki wakadarizvo kuti vanorara nehama warara nehama havachadi kuti wadi waburitse chokwadi chiyaichi woenda wobva wandorara nemumwe mukomana wekunze kuti wapomere chii paanenge akuziva kuti ndaane pamiri. Aiwa tiri kuti mochindobvunzisisa chaiko chaiko nekuti tinayo yakabva kuitwa ikazoti after vanhu tapedza manje kwauzobvunza kwakarara naye nani kwakuona kuti aiwa ngakarara nemwana wehanzvadzi yamai wake yababa wake handiti mwana wehanzvadzi yababa wake unoti amai hamusinyatsopabata mambo wari kuti nyaya iyi yamangange imi mamati muda mombe 3 nembudzi 3 ne$2,000 kuna Godwin ngoti akatisa mwana wenyu pamwiri. Result ikabuda kuti nhumbu mwana uyu haasi waGodwin, mombe idzodzo zvamudaizvo munotodzipiswa kupa Godwin kumadamages ama muchada kumuchengetesa mwana asiri wake iye mwana wenyu achiziva kuti akarara nevanhu vakawanda nekuti upenyu hwake hwese anga achachengeta anenge achizochengeta mwana uyu asiri mwana wake handiti. Saka moona kuti zvinorwadza sei. Saka zvinhu izvozvo iye makatozototora here uya arikuda kuripirwa iye hazvisati zvatotorwa vari kuti chii nemaelections vari kutondotora mombe 3 nechii dzekuripira mwanasikana wavo akasvika kundoita madna test achiti chii azoitwa madna test ndo pakatanga kuti ndairara nechii nasekuru muri kupanzwa nekuti vana avo wechidiki vanodii. Saka tiri kuti imi mai munyatsondobvunzisisa ngaazive kuti nyaya idzi dzakakomba pakati handiti. Saka munhu wamusi wa31 iwe woda mukomana wawe kuti auye imimi iwe musikana mouya makuseni 31 mopuwa tsamba momhanya paHarare mondoita madna test uyo mabharana anobva atofonera mugabe kuti uripo here so that munongomhanya moitwa zvitori time mohamba kutodzoka nekamwana kenyu nekamwana kenyu kana kuti nekamwana kako zvinenge zvakuzodhipenda mari dzavo dzakudii handiti. Saka nyaya haisati yapera ngatisimukei tiona musi wa31 March mwana anenge akufamba ndo aJanuary tompa February March haakuberekeka achifamba kuenda